Hello viewers and welcome to Africa and Beyond Television Network. If you are not shocked with this prophecy, you will never be shocked with anything. So there is a prophecy, Team Zimbabwe. I have never seen a prophecy like this. And this one, you need to listen to it because it has come from Mutendi's church. Remember Mutendi na Mnangagwa. These are the people who then gave a prophecy about the exit of Emmerson Mnangagwa and the pindering of Nonso Chamisa. It's interesting, Team Zimbabwe. Let us take a look at this prophecy and understand. Nyika yakafanana nezipi ine mapoka maviri, mativi maviri, kutoti zipi ivharike inoda mativi maviri kuti abatani awirirane. Zvino zipi yeZimbabwe yakarusa. Saka toda kugadzirisa zipi kuti zvakakosha zvenyika zvisanyadzisira kune vanoona kune dzimwe nyika. Zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka. Not even haana training yaita. Ndokubva ndomutsa vavengi ende mukuru wavavengi waiva mukuru wenyika. Une Mossad takaenda bambo kune intelligence koko dzinonzi Mossad. Ende pasi rino rose yakatanga naSauro. Sauro ndiye waitumira David Mossad. Ende equipment yose Israel ndiye akanga iriyo the America of the day. Iwe vanhu vaJehovha. Mwari kutumira muvengi une simba. Kuteverera chikomana chaazodza nomubani nechino mumakomo. It was done in so much that unotreneka because Mwari haashandi nemapenzi. Unoprepare munhu wake kuti azoita mukuru, azoita Dhavhidhi. Waiziva kuti Jesu unofanira kuzonzi kumwana waDhavhidhi. Dhavhidhi waifanira kumanya nebani. Azive mapako ose ari maIsraeri. Nenhamo dzose azive kuti chinonetsa chakadai vatendi vaMwari. Unoda kutumira Mambo kudenga Kenish man. Kuchema kuti ngadzade chomoria wapunga kuti nhamo iyi. Kauna. Take 4. You've got to be prepared. Mwari unoda kuprepare munhu wake. Don't cry kana mapress ups achitiwa. Yusufu pamberi pebeto inouya. You can't be an elder usambovata nezhara. Unoda kuelda niwo usambovata nezhara. So the Lord has to make sure kuti wambovata nayo. Not because Mwari akomboreri. Asi because Mwari unoda munhu une thick skin. He has to develop the thick skin kuti iwe ugozotungamirira. Amen. Amen. Zvino vanhu vaMwari. Joseph warota zuva nomwedzi zvichimugwadamira. Zuva nemwedzi zvichimugwadamira, akaudza baba, akaudza vanadzikoma, vakaziva kuti haano mwana une future. Pando pakatangira mahwana ake ipapo. Wazoenda kunesadza zvikanzi vakomana vaiti urayai vakomana. Takaenda kwaIsraeri bambo vanozisa. Akanzi waiti urayai but haurayiki manje because une mission iri mberi. Asi everything that should have killed Joseph. Zvakainda muzhira make. Nenhamo dzamunoona dzinofanira kuva muzhira menyu. Because Mwari wenyu une chokuita nemi mberi. But haazoshandi nevanhu vane mavovo vakakurira kwambuya. Iwe unoda kuzotungamirira kereke uchinzi uri khodhiwe. Iwe waifuridzirwa sadza rinopisana mbuya. Ugozotungamirira Zioni yakaita ine vanhu vane nhamo. Iwe wakakura uchidzi sadza rinonzi furidzirai muzukuru wamusadza. And then you want to be a court, regional court, wakakura achifuridzirwa sadza. Hakuna zvinhu zvakadero. You need to be prepared. Mwari unowisa nhamo. And hadzibvi kuvavengi nemweya yakaipa. Inogadzirwa. The Lord manufacture. The problem iri sufficient kuti ugozokwanisa kuita mabasa emberi. Unonga Mwari haagoni kuisa mabhiriyoni aparapa. Vakatadzei vose vanhu ava vasiri mabhiriyoni. The Lord can do it. He can just make sure matimba mangwana unenge ava millionaire. Unozviita nechigumwe. But he has to prepare him first. Saka kana muchiti Zioni haishandi iye Mwari achiprepare vanhu. Une uchiti kudi Mwari unoda kugadzira vanhu vake. Wakazoti apinda mujere muya Joseph 18 years ari mujere.
but chaitika paipa yanga iri preparation kuti azoita president weIjipita. Ichitori nyika yavanhu. Ungatogara kuZambia ukanzi wava president iwe asi Mwari unogadzira munhu wake. Iye munhu waMwari uyu wamunoona iko zvino wakaita 12 years asina kumboenda kuchikoro achinzi iwe fudza mombe kuchikoro. Every day aifudza Mwari achiprepare. Everybody else unovana kuzofuma Mwari uri kumugadzirira zvinhu. Kana mozoona vamadziva zvinhu zvinonetsa musafunga kuzvabva kuna vatete aiwa Mwari uri kuda kuti mugone kunge mava spiritual muscle. Pana varume vakaonda panapa but vane inonzi spiritual muscle. Haiwanikwi negym, inowanikwa nemaproblems anobva kunani. Anyways, vana maita taurirana ndimunonyanya kuitawo kuti murume acheme mavovo. Vamwe munotanga kuti murume anofanira kundoba kuti zvinhu zvifambe. Vamwe nditaura kuti munoba munachakati vamugoni kurongasa vavo vari patarava vatenga motatarira. Izvo murume wenyu une basa mberi raanogadzigwa naMwari. Momugurisira muchiti pana taraiona vana vaonda and all other kids. Saka mumirirai kuti Mwari aite zvaanoda nemunhu wamakapuwa imi. Kufuma kuchauya mamdzvera. Asi manyawe ari kumbopomhodzewa kuno. Neni ndinenge ndiri miliyonera. But Mwari uri kumboona manyawi. Achiri kumbopuruniwa manyawi iwawo. Asi private jet yangu yakamira ndichaita asi manyawi achakawanda azviwirirani kuti pride nefumba. Zvinhu zviri kunikisa. Saka munoda kuti Mwari wakatirova haana kumbotirova uri kuti hana dzimbodini. So in my view, this is the truth, and this is the current situation we have in Zimbabwe. I've seen a lot of people losing hope about change. I've seen a lot of people and I always say God is actually working his plan to make sure that change comes to the nation of Zimbabwe. But there must be coherence between the leader and those who are being led. There must be an understanding of the vision between those who are led, the leader, and those who are being led. So if you take a look on this, Nelson Chamisa said himself, kuti zipi nemativi maviri anda kubatanidzwa kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. So it will take time, but not so much as the people would think kuti tichafa zvinhu zvakaoma. Ndebvu dzedu sa dzatombochena manje zvinhu zvine zvakufamba munyika yeZimbabwe. And this man from ZCC, he was just meandering, but he touched very important issues and he touched the nerves. So for those who understand spiritual matters, you can actually see that you have to go through a lot for you to be appointed by God. He clearly mentioned the issues of David and how Saul was after David. We are seeing it happening in Zimbabwe. Then he last touched two issues. Number one, the issue of women. Maichamisa vabva pakati ipapo zvikanzaiwa maichamisa kana zvinhu zvakuzodai nekudai. Don't rush your husband. You have to be patient with the processes. Musamhanyira kuzonoti mudhara zvichabuda here kana kuti zvichadii. You have to trust the processes. Number two, the issue of pride. Sometimes pride misleads us. God takes time to humble his own people, prepare his own people, such that when they get to the mission, they do what is right. I always talk about a team. Nelson Chamisa is now ready, and a team has been availed to him, so that when he gets to power, he's not going to appoint dandaheads, he's not going to appoint greedy people, he's not going to appoint people who want to be rich through politics. They want to work with people who are ready to lose everything for the sake of Zimbabwe. Those are the people who Nelson Chamisa should work with, who are ready to lose everything for the sake of the people, who are ready to be poor for the sake of the people. Those are the people who have been prepared, or who are being prepared by God to work with Nelson Chamisa. Not the gold diggers who got into politics because of money. So it's interesting, Team Zimbabwe, to note that there are men of God who hears God, but they use wisdom in delivering their prophecies and their messages. And this one was recorded and was shared. I don't know what you think. Your
thoughts are very important. If you're late, please revisit the beginning of this video so that you get to understand what was really being said. I love you all. Thank you very much for coming. My name is Ronald Wekwa Makusha.